Chipfeka tiite skiti kasika nhasi hatinamboita kana skiti aiwa chibhoneti chachiite shamwari aiwa ndichinjira achiite kuchashatachi chamhene zvachinenge chakaita semusoro munongo kati hamhene uchila chirongota chiuvi ndiri skiti chete bebi pane rimwe racho pane rimwe rakanaka so rinobuditsawo so ndakari cute ndakanaka iroro hariita rondikonfisa bata racho iroro good harisiro ndoda ndakupa bata ndoda ndepi yes ndobhoneti rakanaka yes tadza kuti taskiti tonogota skiti nekuda kwokuti uri bhoneti takashata shamwari ndofanira kunge ndichilokalokawo chiti chibebi titi afani dzakamirira hauna iga ichikana sha aiwa aiwa akana shamwari sha ndoda kuti chimugubvururu ichochi chinenge chakaita ngati hamena ndoda kuti chinhu chachiri nice cho chinenge chilokakudanana naniko pafacebook ndiani kuchikomba chawana pafacebook ndiani kuchikomba chaudana chinotifolowa ndiani ndiudzo mukadzi wangu because manitsirawo kucha mazuva ano uda kupfeka zvinhu zviri nice but iskiti just iskiti baby 2 minutes baby munezuro kuti wakatoda kutanga wageza nezuro wakatoda kutanga wageza uda kutanga wati ndiani wauda kuona inangu ndiani uri kudana naye pafacebook wauda kuonekwa naye pakuti pamaskits pauda kuchena uda I look good for myself. Niyaputsa imba yangu ndokutaurira. Tsakutozoda skits niyo dongo. Oh my god. Umana tiwanepi ko mari yacho kana wakuita zvinhu zvakadai mudi wangu. Chingopfeka izi bebe wangu tingoita skits zvine basa rego. Ndiani ko unombopfekera Facebook. Ndiani urudana naye pamafollowers edu bebe. Ndiani? Basa ratofa. Ando zvakashatirawo kunhu naizvozvo. Tiri kwa mukadzi. Tikutoenda kumukadzi. You no longer care baby. You no longer care. Wakuita uri kuda. Wakuita unodai. Auchamboniteveri. Ndoita sei baba. Apa ndiwo ne content yose.